penya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu seguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo monesi manditenga dawa wenyu narini ngayipute mwenje yese iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo. Kwaziva vanhu vaMwari, ndinokwasemo semu zita raJesu anouya asinganonoki, amen. Mufaro wangu kusangana nemi zvakare mukati mangwananano apo tiri kuendera mberi dzazvimwe zvoukuru hwake. Tinoda kutenda Mwari ari kutipa upenyu, ari kutisesekedza munguva dzakaoma kudai, apo vamwe vari kurwara, vamwe vari kuchema, vamwe vasina kugadzikana mukati medzimba. Ndinokudaidzai murukoko rwekuti kuna Jesu uyo unonyaradza vanhu panguva dzakadai. Mukati menguva dzino regai timanye mukati meshoko raMwari. Chaverenga kubva kuna Mateo chapter 25 pavhesi ya1 tidzika kusvika pavhesi ya13. But chaverenga mchina achidzidza china kuti ndapamwe malessons atinokwanisa kuwana anotibatsira mukurarama kwatiri kuita tiri pano pasi, apo tiri kugadzirira kuenda kumusha kwemusoro kudenga. Dai Mwari wekudenga atikomborera atitira zvakanaka mukati mangwananano. Vari kutsvaka iso chaMwari, Mwari akuitirei sekutenda kwenyu. Vari kutsvaka zvawangatsvaka pamberi paMwari, tsvakai nemwoyo wakaperera, Mwari unokunzwai. Ndinotenda zvikuru hakuna akauya kuna Mwari achirevesa Mwari akagona akaregedza kumira naye. Vose vane kutenda, vose vane kuperera, vanonamata vakaperera pamberi paMwari, Mwari unovanzwa. Munamato wangu hamadikani vakanditarira kwauri ikoko, kuti Mwari wekudenga akuitire sezvaanoitira shamwari dzake, nemhaka yekuti hakuna vanhu vakaita zvinhu zvaMwari nekurevesa nekuperera nekutendeka Mwari akasiya vari woga. Regai timanye mukati meshoko raMwari tiverenge. Chaverenga Mateo 25 pavhesi ya1. Inotiwo, zvino ushe hwekudenga hunofananidzwa navasikana vane gumi. Vakatora mwenje yavo vakabuda kundochingamidza chikomba. Vhesi ya2. Vashanu wavo akanga ari mapenzi, vashanu vakanga vakachenjera.
nokuti mapenzi akatora mwenje yawo akasatora mafuta, asi vakachenjera vakatora mafuta mumidziyo yavo nemwenje yavo. Zvino chikomba chakati chichinonoka vakakotserawo sevakavata. Pakati pousiku vakanzwa mheremhere, chikomba chouya, budai mumuchingamidzei. Zvino vasikana vose vakamuka vakagadzira mwenje yavo. Mapenzi akati kuna vakachenjera, tipewo mwenje nemafuta enyu, nokuti mwenje yedu yodzima. Vhesi 9. Asi vakachenjera vakapindura vakati, kwete, zvimwe haangakwaniri isu nemitose. Endai henyu kuna vanotengesa muzvitengere. Vhesi 10. Vakati vachienda kundotenga, chikomba ndokusvika. Zvino vakanga vakazvigadzira vakapinda nacho pamutambo wokuwana. Mukova ukapfigwa. Pashure vamwe vasikana vakasvika vakati, ishe, tizarurei. Akapindura. Vhesi 12. Akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, handikuzivi imi. Vhesi 13. Naizvozvo rindai, nokuti hamuzivi zuva kana nguva. Dai Mwari wekudenga aisa chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya unotiwo kuchingamidza chikomba, kuchingamidza chikomba, kana kuti kusangana nechikomba. Regai tidzidze mukati menyaya yataverenga. Muchaona kuti iyi parable Jesu yaari kutaura kumadisciples ake. Jesu akanga akagara nemadisciples ake paMount Olives. Saka anoti akagara nemadisciples ake. Muchaona kuti muzasi megomo raakanga akagara paiva nemisha yakanga iripo. Saka zvinonzizvo Jesu akati akatarira anotoona chiitiko ichi chichiitika. Chinzizvo anotoona vasikana vane 10 vakanga vakamira vane shamwari yavo vakamirira chikomba. Saka muchaona kuti vose vakanga vakamirira chikomba. Saka zvinonzizvo pakutarirwa kwazvo muchaona kuti kuma-Eastern cultures musikana aiuya kuzotorwa manheru. Saka zvinonzizvo Jesu anga akatogara achotarira. Zvikanzi anoona zvose procession yose ichiitika. Zvikanzi mukuona zvezvichiitika izvi, Jesu ndo paanouya kuvadzidzi vake obva audza kuti ushe hwekudenga hungafananidzwa nevasikana vane 10. Nemhaka yei Jesu aiti paaitaura nyaya yeparable aiudza vanhu zvinhu zvavagara vachiona nemaziso avo, zvinogona kuvaunza kuti vauye pedyo naMwari, ende zvichivapa meaning ine chekuita nekuenda kudenga. Saka Jesu anovapa nyaya yechiitiko changa chiri kutomboitika achiwedzera zvimwe zvinhu. Saka Jesu panobva audza obva ati ushe hwekudenga hungafananidzwa nevasikana vane 10. Vose vakabuda kunochingamidza chikomba. Saka muchaona kuti Jesu paakanga achitaura nyaya iyi, akanga ari kutaura nyaya iyi ane pfungwa yezvichaitika mumazuva ekupedzisira vakatarisa chechi yaMwari. Saka muchaona kuti Jesu paari kutarisa chechi yaMwari ari kuti ushe hwekudenga hungafananidzwa nevasikana vane 10. Saka Jesu paari kutaura ari kufananidza ushe hwekudenga nevasikana vane 10. Takadzidza ngona mukudzidza kwatinoita, muchaona kuti musikana Mandara mukati meshoko raMwari ane zvaanomirira. Mukadzidza zvakanaka taona kuti patinoverenga pana Ephesians chapter 5 pavhesi ya 23 tinodzika tiona kuti izvosvika vhesi ya 25 kuti mudzimai anomirira sangano raMwari. Saka Jesu paari kutaura nyaya yevasikana vane 10 inyaya ine chekuita nekereke yake, ende zviri zvinhu zvichaitika mumazuva ekupedzisira. Saka Jesu anopa nyaya obva ati vasikana vane 10 vose vanga vakamirira chikomba, kureva kuti chikomba chiri kutaurwa ndiJesu ari kuzvitaura pachake, kureva kuti isangano richararama mumazuva ekupedzisira. But sangano iri pariri kurarama isangano rinenge rakamirira kuuya kwaJesu kwechipiri, kureva kuti vasikana vose vari vane 10 ava vose vari kuonekwa iri chechi yaMwari yakamirira kuuya kwaJesu kechipiri. But mukumira kwavakaita vose vakamira vari kumirira chikomba, but mukumira kwavakaita pane madivisions aripo, pane maklasi aripo mawiri. Some vamwe Jesu vari kutaura anoti vamwe 5
vakanga vari mapenzi, vamwe 5 vakanga vari vakachenjera, kureva kuti muchechi yaMwari tiri zvatiri mamiriro atakaita. Kune vamwe vakachenjera, kune vamwe vakapusa. Hatina kufanana tiri zvatiri. Kunyangwe tiri muchechi imwe chete, takamirira kuuya kwaJesu kechipiri, tine maboka mawiri atiri kuona. Vamwe vakachenjera, vamwe vakapusa. Zvinonzi vasikana vane guma vose vakatora mwenje yavo. Zikanzi vose vatora mwenje yavo, asi vamwe mapenzi akanga asina mafuta. Hatiripo here vanhu vaMwari? Kureva kuti patiri kugara mukati mechechi yaMwari, kune vanhu vane zvinhu zvakakwana, kune vanhu vasina zvinhu zvakakwana. Muchaona kuti panonzi vose vakatora mwenje yavo, mwenje uri kutaurwa unorevera shoko raMwari. Kureva kuti ukaverenga kune maPsalm 119 pavhesi ya105, inoti thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kureva kuti izvo zviri kubuda zvitaura ndezvekuti izvo shoko raMwari ndiwo mwenje. Kureva kuti vasikana vose vane gumi, vakachenjera nevasina kuchenjera, mapenzi nevose vakanga vane mwenje yavo. Kureva kuti vose vakanga vane shoko raMwari. Tiripo here vanhu vaMwari? Kureva kuti Jesu paari kutaura nyaya ari kuona chechi chararama in the last days, vose vanenge vane shoko raMwari. Hakuna anenge asina bhaibheri. Tiritesere vanhu vaMwari. Kureva kuti vose ukauya kunyaya Sabata vanenge vachinzwisisa, ukauya kunyaya State of the Dead vanenge vachinzwisisa, ukauya kutaura pamusoro pemafundamental beliefs vanenge vachima zvose nemusoro. Vose vakanga vane shoko raMwari, asi akanga ari mapoka mawiri akasiyana. Saka muchaona kuti Jesu anobva aendera mberi, obva atiye, asi mapenzi akanga asina mafuta. Mafuta ukaverenga mukati meshoko raMwari anomirira mweya mutsvene. Kureva kuti patiri kutaura nyaya iyi, mapenzi akanga asina mweya mutsvene, asi vakachenjera vakanga vane mweya mutsvene, vakanga vane shoko raMwari, vakanga vane mweya mutsvene, asi mapenzi akanga asina mweya mutsvene. Kureva kuti patiri kuenda mazuva ekupedzisira, kune vanhu mapoka maviri achabuda mukati mekereke yaMwari. Vamwe vanenge vane shoko raMwari asi vasina mweya mutsvene, vamwe vanenge vane shoko raMwari asi vane mweya mutsvene. Munamato wangu hamabudikani wakanditarira kuti kureva kuti unogona kuziva profesi yose nemusoro, asi kana usina mweya mutsvene zvakafanira kuti hapana zvauri kuita, nekuti mweya mutsvene ndiye akanga ari active agent pakunyorwa kweshoko raMwari. Saka ndiyo zvakare anova active agent pakududzirwa kweshoko raMwari nekugona kurirarama. Saka tine vanhu vakawanda vazere muchechi yaMwari, vanoziva mavhesi nemusoro asi vasina mweya waMwari. Tine vanhu vanoparidza papupeti vachiziva shoko, vachiziva nekwazvinotangira, asi vasina mweya waMwari. Munamato wangu hamabudikani kuti patiri kurarama mazuva ekupedzisira uve wakazadzwa namweya mutsvene. Kunyangwe takawanda takadai, haugoni kutarisa kuti uyu ningi haana mweya mutsvene. Ende muchaona kuti Jesu paanotaura nyaya iyi, zvinonzi izvo kuverenga zvakanaka, vose vanhu ava pakufamba kwavo pekutanga panga pasina difference, asi kumberi as time goes on pakazoonekwa difference. Difference yacho yakaonekwa pakauya chikomba. Kureva kuti patiri kurarama mazuva ano, terarama mudikani, tose takadai so. Haugoni kuti ningi kudenga haendi, haugoni takarova vanhu vakapfeka masutu nemusi weSabata, vanhu vakapfeka masutu avo, haugoni kuti ningi haendi kudenga. Nemhaka yei? Tose terese takafanana asi tisina kufanana. Chichatisiyanisa chichaonekwa mazuva ekupedzisira ndechekuti vamwe vane mweya mutsvene, vamwe havana mweya mutsvene. Saka even pakamupfekero zvinonzi ukaverenga zvakanaka mukati meshoko raMwari,
Christ object lesson Ellen White achinyora anobuditsa kuti the 5 foolish virgins aya vakanga vasiri hypocrites. Tiri tezero vanhu vaMwari vakanga vasiri hypocrites, ende tarirai muone vose vakanga vari virgins, kuriwa kuti vose vaiprofesa a poor faith, kuriwa kuti panga pasina kakuratidza kuti umwari kakunyepera. Saka zvazvaireva painzi vamwe kuchechi kuri kudiwa madonations vaimhanya vachiuya navo, pachinzi muchechi munofanira kuitika zvakati vaitomira vose vachitiri kusenzera Mwari. Paitonzipo panodiwa vanhu amo kuti igosara tione kuti chechi yedu inomira sei, vaitomirawo pakamira vanhu. Vakanga vari vanhu vaitodawo zvaMwari, asi vakatadza kurarama zvinodiwa neshoko raMwari nemhaka yekuti Mweya Mutsvene akashayikwa. Ndosaka muchiona kuti vose vanonyorwa magambo ekutenda mukati meshoko raMwari. Panonzi Inoki akafamba naMwari, hongu Inoki akafamba naMwari akateerera shoko raMwari, but chakaita kuti Inoki anzi afambe naMwari, it was because of the power of the Holy Spirit. Ranga riri simba raMweya Mutsvene chakaita kuti madisciples abate basa. Pana Acts chapter 2 Mweya Mutsvene paakadzika, it was because of the power of the Holy Spirit. Ranga risiri simba rekuziva mavhesi, ranga risiri simba rekuimba muchurch choir, ranga risiri simba rekuti vakambofamba naJesu, ranga riri simba raMweya Mutsvene. Saka even patiri kuenda mazuva ekupedzisira chete kuti vanhu vagone kumira mumatrials nematemptations, it is because of the power of the Holy Spirit. Tiri tesera vanhu vaMwari. Saka muchaona kuti pana pataurwa pano kuriwa kuti vose vari 10 they were waiting eagerly for the second coming of Jesus Christ. Vanhu vakamirira kuuya kwaJesu kechipiri. Maklasi ari mawiri aya, they believe in the second coming of Jesus Christ. Vose vane kutenda kwekuti Jesu unouya, vanodaidzwa nezita rimwe chete, they are called the 10 virgins, but mukati mavo havana kufanana. Vamwe 5 vakapusa, vamwe 5 vakachenjera. Ndo zvakaita chechi yaMwari in the last days. Tese tine zita rimwe chete, asi chinotisiyanisa mabikani isimba raMweya Mutsvene, kuti une mweya waMwari wekugona kumira uchitaura, uchirarama, uchiparidza zvinodiwa naMwari. Zvaunoparidza ndizvo here zvaunorarama uri kumba. Tine vanhu vakawanda vane form of godliness asi vachiramba simba raMwari. Vanotenda kuchechi nemusi weSabata asi vabva kumba vabika nemusi weSabata. Vanotoparidza kuti vakafa vana chavanoziva asi vachitokontributa mari yekuenda kunorowa guwa. Ndo mararamiro ari kuita chechi yaMwari mazuva ekupedzisira. Pari kutsvakiwa vanhu vanorarama zvinorayirwa neshoko raMwari. Dai Mwari atibatsira hama mudikani. Saka muchaona kuti pari kutaurwa ndepekuti oso vakashayiwa karekta yaMwari, kuriwa kuti Jesu paachauya chichaita kuti tiende kumusha. Inyaya kuti tose tinenge tane karekta yakafanana neyaMwari, kuriva kuti mafungiro edu anenge mafungiro ekuti avanhu vane chekuita nezvinhu zvekudenga. Munamato wangu hama mudikani, as we are living in the last days mazuva ekupedzisira, tirarame tiine karekta yakafanana neyaMwari. Chiri kutsvakiwa mumazuva ekupedzisira hama mudikani havasi vanhu vanoparidza shoko chete,
havasi vanhu vanongoimba zvavasingararami, vanhu vari kutsvakiwa, vanhu vanorarama mune zvavanoparidza nezvavanoudza vamwe. Tererama mudikani, saka zvinonzi vamwe 5 vanga vakachenjera vakanga vane mwenje yavo, vakanga vane shoko raMwari, vakanga vane mweya mutsvene. Zvikanzi mweya mutsvene mumazuva ekupedzisira ndo chete uchapedza basa kuti Jesu agouya kechipiri. Vanhu ava vachasimuka munguva yekunge chiwi chinenge chavhara nyika yose. Vachasimuka mumazuva ekupedzisira. Ende maona patataura pekutanga kuti kuma-Eastern cultures zvaiitika ndezvekuti izvi chikomba chaisvika pakati peusiku, zvichireva kuti Kristu paachauya, hazvireva kuti Kristu achauya pakati peusiku. Zvinoreva kuti Kristu paachauya nyika inenge izere nezviwi. Asi vanhu vachasimuka, vanhu vaMwari vakachenjera vaMwari vachasimuka munyika yakadaro inenge yazara nezviwi, vachiparidza vhangeri raMwari. Sezvatinoona kuna Genesis chapter 1 pavhesi ya 1 pavhesi ya 2 inoti pakutanga Mwari akasika denga nenyika. Nyika yakanga isina chinhu. Mweya waMwari vakanga vachigara pamusoro pemvura. Rima rakanga rizere, asi Mwari anobvatiye let there be light. Kureva kuti mazuva ekupedzisira pachasimuka vanhu, apo nyika inenge yazara nezviwi, apo nyika inenge yasviba nezviwi, vachitiwo let there be light. Ndo vanhu vachasimuka mumazuva ekupedzisira. Munamato wangu hama mudikani kuti tiwanikwe paboka ravanhu vakachenjera, vanhu vanoziva kuti nguva ino tinofanira kuitei. We are living mumazuva ekupedzisira. Pari kutsvakiwa vanhu hama mudikani vanosimuka neivhangeri. Vanhu vachasangana nechikomba havasi vanhu vasina mafuta. Vanhu vachasangana nechikomba havasi vanhu vane shoko raMwari asi vasina mweya mutsvene. Dai Mwari atibatsira atiitira zvakanaka. Karekta yedu ifanana neya Kristu. Karekta yedu iumbwe mumaoko aMwari. Hama mudikani, mukati menguva dzino dzemangwanani ngaitipinde panguva yekunamata. Namato wangu uri kwauri ikoko kuti Mwari wekudenga akushandure moyo wako, utsvakewo simba raMwari ramweya mutsvene. Kadzidza zvakanaka muyumbu wekwedu achinyora achitaura chimba anotiye ndodarimire moto rakapenyera vatsvene rikaita kuti vade denga nekusinga matambudziko. Ndo simba ramweya mutsvene ratiri kutsvaka. Simba richaita kuti tigone kupedzisa basa raMwari. Simba richaita kuti tigone kumira mumatrials and temptations eupenyu, tichimira tichidhifenda chokwadi chaMwari, tigone kurarama zvatinoparidza, tigone kuparidzira vamwe. Isu chekutanga tagona kurarama zvatida kuparidzira vamwe. Kana pano wakadaro uri munamato wako hama mudikani, tinzina maso tiwe nenguva yekunamata. Ngatinamatei kuna pamusoro kudenga nekuti ndai Jehovha mukati menguva dzino dzemangwanani da kutendai Mwari nekuti da kwamakatita kutidaidza kuuya mukati mekereke yenyu. Makatidaidza Mwari tiri murima mukatiunza muchiedza chenyu Mwari. Muri kuendera mberi nekuti daidza zvakare mutsvene hwenyu nemukunaka kwenyu Mwari. Tinotsvakawo simba ramweya mutsvene rakapenyera vamwe, sezvataurwa Mwari mukati meshoko raMwari kuti izvo vakachenjera vakanga vane shoko renyu, vakanga vane zvakare mweya wenyu. Mweya wenyu mutsvene Mwari ngaubate hana dzedu, tigone kuva malight bearers mukati mekereke yenyu, tichiparidza shoko renyu. Tatanga zvakati tagona kurirarama. Rangarirai hama neshamwari vari kuteerera panguva ino, Mwari wakomborerei, vari kutsvakawo simba ramweya mutsvene Mwari wapei. Simba iri rakaita kuti vana Elijah vade denga Mwari nekukunda mukati memadambudziko. Tipewo simba irori Mwari tigone kurirarama. Tatina nekuti matinzwa, sara Jesu namata, amen.
Dinodarimire motora kapenyera wachene rakaita derengane kushinga mudambudzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrahama wakafawisa Paura wamupa simba redenga simba makapa Elijah arichipo yerenasim rakapenyeza Mozisi rapajobo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apontomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apontomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apontomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu tenzi tondera nyikare mutipenyi tsitsi icha apontomu panyi moyo tinirenyi weya wenyu. Wana wa mambo tiri wana wa mambo toimba parwendo Jesu mutungamiri isu atichazo chititerere kwa arim toimba parwendo tiri wana wa mambo tiri wana wa mambo toimba parwendo Jesu mutungamiri Yesu atichazo chititerere kwa ari toimba parwendo tino yenda kumusha tino yenda kumusha toimba parwendo tino yenda kumusha apo kusina nema Jesu alikupenya toimba parwendo geru faro toyenda geru faro toyenda toimba parwendo atiregi kuimba moyo ili kushinda dakaratino shika toimba parwendo geru faro toyenda ngeru faro toyenda toimba parwendo
hatiregi kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinosvika, toimba parwendo. Hatiregi kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinosvika, toimba parwendo. Hatiregi kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinosvika, toimba parwendo.